Chimbouya yapa tuone varuda kwenda kuKenani chete. Hanzi naprofeti nhasi pari kubvumidzwa naika. Aiwa varuda kwenda kuKenani chimbouya itiende. Hallelujah. Munhu waMwari ati pari kubvumidzwa nhasi. Asi muchenjere kuzodonhera pane munhu waMwari. Hallelujah. Are you ready? Ini profeti mondiregerewo ndakutobvisawo bhutsu. Ndodawo kuenda ikoko neni wacho. Mwari akauya nhasi tinoenda here vadikani? Are you sure? Kenani, kuKenani, Kenani, toyenda kuKenani. Eshe Kenani, munu wese kuKenani, Kenani, toyenda kuKenani. Ani papa Kenani papa Kenani, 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 toyenda kuKenani. Ani sikukunzwai Kenani, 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 toyenda kuKenani. Ani sikukunzwai Kenani, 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 toyenda kuKenani. Kenani, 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 Hansi, hakuna ruchiva kana kodo, hakuna kusuwa kana namo, kune mufaro singaperi, iko kuKenani. Hakuna ruchiva kana kodo, hakuna kusuwa kana namo, kune mufaro singaperi, iko kuKenani. Toyenda, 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 isu toyenda, ah toyenda, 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 isu toyenda, ito hansi kunoyerera uchimukaka namoto setino sara tichano fara taiko iko kuKenani kunoyerera uchimukaka namoto setino sara tichano pukutwa misoti iko kuKenani. Toyenda, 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 isu toyenda, abanga toyenda, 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 isu toyenda. Amen, amen. Chi, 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 chi. Hallelujah. Amen. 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 What are you going to do? Chi, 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 chi. What are you doing? What you got to do that queen and neighbor? Can I got to do that queen? This is a robo mdenga so. Can I maso judges raba? Can I got to do that queen? It's on the best space. It's on the post space. It's on neighbor the best space. Chingobi was space. It's on the space. Pane kwanda uda kwenda. Uchingoita toy naye. Handi. Ngakupe space. Chi. Magazirira ere. Are you ready? Oza, intro. Siyakuroya. Uyende kenda. Siyakuba. Uyende kenda. Siyakufeva. Uyende kenda. Siyakureva. Uyende kenda. Eta! Ta! Eta! Ta! Eta! Ta! Eta! Ta! Siyamakuwa.
unozvidazve uende kena siya kujaja iwe uende kena kungojaja uende kena kungotau uende kena kungolauta uende kena zikama uende kena chinja uende kena tendeuka uende kena iweka uende kena simudzwa naMwari here ndaikumbirawo mvura yekumwa I think ndatoukena nebhosi ndakunzwa kupererwa so haleluya pana akambosimudzwa here vanhu vachiti hapana chinoitika vamwe vachiti hapana zvinobuda